seWicknell Chivharo otambudza mukadzi wake mutsva anonzi Lulu akaroora recently. Guys, if you know, pane mavideos ari kutenderera pasocial media. You can see zvinonzi read between the lines. Unoona kuti aiwa Lulu haasi kufara nezviri kuitika, ari kutenderedzwa nemumvura mese mundege, atoneta navaseWicknell. VaseWicknell vari kutya kusiya mukadzi kumba because vanoziva kuti vane kadora kavo kari kukonzeresa. Vari kutya, vanoziva kuti kana mukadzi akazobatwa nemunhu akatakura anobva arova pasi. Vamwe varume vari busy mapostori kusiya vakadzi vavo kudzimba, ivo seWicknell vari kumbeya nemukadzi wavo nemvura mese. Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are returning subscriber, welcome back. So ndo guys, nyaya iripo, seWicknell ari kutenderera nemukadzi wakati rambese new love, but zvazvonyanya vaichema vachizhamba vachiti Sonja hagoni kubika, ndoda mukadzi anogona kubika. Ngavachisiya kamukadzi aite maduties epamba, kwete kutenderedzana nemukadzi nemvura mese kwese nekwese. Muri kuona mega kuti vamwe varume vasiya vakadzi vavo, asi vaseWicknell vari kungompeya nemukadzi, kutya kuti mukadzi wavo anogona kuzongoona munhu akatakura mukwende. Ivo vaseWicknell, as we all know, vane kadora kavo ndo kari kukonzeresa. Zvinonzi Mwari hakupe zvese, saka izvozvo vanotozviziva vaseWicknell, saka vakavhunduka. Tarisai muone video iyi, vari kutoitiswa kuimbiswa munhu kana aine mari. So Moses anoyera I'm sure guys mazvionera mega video kutoitiswa varume vakuru, munhu kana ane mari anokuitisa, asi isusu tosera tichizvibvunza kuti ko chii chiri kumbonyatsoitika. Seivo vaseWicknell vachingoswera vari mundege each and every time, kunenge kuchimboendwepi? Ndo paya patinotaura kuti vana seWicknell ndio vanhu vari kutenderedza nyaya yegold, vari kunoritengesa kunze kwenyika. Munoziva kuti vakatombobatwa vana seWicknell, asi hapana chavakaitwa, takangoudzwa chete kuti saka muchaita sei. Saka seWicknell kana muchiona vachidai vane varitori busy vachitenderedza mari, asi problem iripo ndeyekuti vakushusha mukadzi wavo. Ndo zvakatizwa naSonja. Sonja paakataura chiti seWicknell anoshusha, anaida kuziva ndiri kupi, ndiri kuitei, taifunga kuti ari kunyepa, but anyway tatozozviona kuti chokwadi chiri pachena. Ngaasiye mukadzi aite maduties kumba, amubikira, ambodlawo zvinonaka, kwete kuti pese nepese nemvura mese nemukadzi wavo. Anobabikira rini? naLulu wacho muri kungoonawo guys, anga asiri happy panga ari mundege. Munongoona munhu kana ari happy, I'm sure ari kutozvisvora. Pamwe maybe nechikafu haasi kunyatsoguta because munongoziva seWicknell ane kadora. So guys, thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel.